ati batikete chopu chopu. Right, muri Zimbabwe, bad news, iri zvekare breaking news. Comrade Saruwaka's channel has been deleted. Izvezvi so handisi kuziva kuti ndiani azviita because inini mazira ndandichiita Saruwaka nguva yese. Saruwaka anga achishanda nechannel yake ane vaanga achiti maadmins vanga vachirana chinhu. So are you guys trying to tell us kuti out of maadmins ese ari ipapapo nekuwanda kwavakaita maadmins aya vese vangodecide kungodelete that channel pasati pambopuwa kana any update yekuti munhu azofamba sei azovigwa sei? These guys, they are trying by all means kuti vange vachisilence vachidelete information iri very important. And now zvakuchinyatso make sense to me. Saruwaka anga achikomberedzwa nevanhu vanga achishanda nawo ma-CIO. That is the reason yandiri kuona yakuitika, and that's why ari kunzi mukomana iye anga ari part of them, and ari kunzi anga arebel rapanduka asingachadi kushanda navo. That is the reason, because and ndakutoona kuti vanhu ivavoka ndo vakaenda vakanomupfudza. Now mamangodelete channel yemunhu asati avigwa, because the purpose of that channel yanga ichifanira kunge ichibenefita kuti okay mukomana akuenda kunovigwa iko zvine zvimanje handiti ochienda kuita se ovigwa zvoonekwa kuti zvinhu zvafamba sei, because you can't just delete vanhu vasati vapedza kunzwa information. What is the purpose of deleting that channel? Izvo so Saruwaka ane mhuri ane vana yatadzira kana kutengeswa kune umwe munhu kana kuti even yongonyorwa Saruwaka legacy ma admins for continue that mission. It simply means vakomana hapana mission yavanga vainayo. Vanhu ava vari kunyatsozivana, something fishy is going on. I'm telling you guys. Vamwe vanga vari kutaurawo zvakasiyana siyana zvichinzi maybe anogona kunge ane imwe information yaanga anayo saka pakangofa geza mumwe wacho akabva kuti pamwe ndiye angaenda akanokonzeresa kuti uyu azofa azodii zvekutaura zvakawanda hazvipere. But don't worry, muri yeZimbabwe tichazvibata zvese tikadzifambira dzese. Zvinhu zvekuti tinongobuda tongotaura zvimwe zvinhu zvinenge zvisina umbo tomirira umbo hwobva watanga hwauya. Ndikuona vamwe vari kuti takakuvhunduka kuti but nyaya wazoitaura wanda tida uzomirira kuti wozodai so wai wakurumidza kutaura nyaya iyoyo hakuna nyaya tinonzi tamirira kutaura. Even ukatouya wakatotaura anything that you know about Saruwaka vese ane nyaya dzacho uyai mutiudze kuziva kuti Saruwaka akazodai uya nenyaya yacho utaure. Even kuinbox vakawanda vari kuuya nenyaya vachingotaura, hatisi kumbobudisa kana mafaces avo kana mazita avo, tiri kungotaura nyaya as it is. So uyai mubvondore zvese zvamuri kuziva pamusoro penyaya idzodzo. Vanhu kuchema vari kuchema, but who deleted that channel? What was the purpose of deleting that channel? Because this is what we want to know. Izve so and ndiani akatora foni yake mukomana wacho paakadhingina zvese izvozvo zvinhu zvekuti takuda kuti titozvitarisa, because munhu wekuti iye anga ane mhuri kamukomana wayo toda kuziva kafamily inofanira kuuya yotaurawo zvichemo zvayo ipapo. But chinhu chongodhilitwa nekuti munhu atofa achiri mumochari asati atotakurwa kana kuendeswa kupi obva atonzi yatomva yanzi yatongodhilitwa. Zvinhu zvemuZimbabwe ati Zimbabwe hatina zera nayo. Zimbabwe hatina zera nayo, ndikukutaurirai. Because toda kuziva vanga vachiziva kuti pane information ichatanga kuspreadwa in that same channel yanga ichifollowiwa, saka vangoona kuti it's better kungogara vadelete. Now next bus stop maakuiziva ndeipi vanhu vanenge vatargetwa, and for sure this February pari kupisa panyaya dzepolitics apa. Ndikukutaurira kuti unongonzwa ungoti ningi izvo so atonzwa iso ningi atodai so zvakutyisa muri yeZimbabwe. But stay tuned, toramba tichikuzivisai zvinenge zvichiitika. I don't want to waste much of your time tichitaura zvakawanda, but kana uchiziva kuti une nyaya dzaSaruwaka dzaunoziva kana kuti vanhu vaishanda navo vaita sei, une anything chaunoziva uyai nadzo mutiudze. Kana muchiziva kuti even kwamudharageza kwacho zvakafamba sei. But nyaya vanhu vegeza revolution I respect them so much because vari kucommunicate, vanotaura shamari paipa zvakazodai zvakadai. So kugeza revolution hakuna yakanyanya, asi kuna mukomana weSaruwaka ndo zvatinoda kuti tinyanyoziva kuti chii chiri kunyanyoitika, because these guys vanyatsobva vadelete exhibit mutadzotoziva kuti zvakanyatsofamba sei. Akomanaka zvimwe zvimabasa kana haitai mega kana dziri dzonyaya dzacho dziri zvimanikiriki kuti ndokwazvinoperera kwacho. Aiwa life yakadai hainakidzi zvikuti vhundutso.